Hello, Pastor. How are you doing? Ngoni, Zirise. I'm alright. Yes. Last time pandakambouya Yes. makandibatsira nemubvunzo wangu. You answered it zvakanaka and I understood. Nhasi ndadzoka zvakare. Okay. I have another question. Yes. Uyu wanditambudza zvenguva refu. It's on predestination. Okay. All right. Mwari watinonamata, I believe, is all knowing. Okay. Ari kuziva zvakaitika kudhara, zviri kuitika nhasi. Okay. Zvichazoitika in the days to come, Okay. in the future to come. Meaning kuti vari kuenda kudenga nevachazorasika, he knows. Okay. Then I stumbled upon this verse, Remuna Proverbs 16, verse 4. That the Lord has made everything for its purpose, Okay. even the wicked for the day of trouble. All right. Saka mubvunzo wangu ndechekuti achina kutamba kudhara rei chigame Okay. ichi haasingori madelayed matches here. All right. Chichiri kuitika ndibatsirewo pastor. Yeah, let me say it's a broad question, but I will try to delineate it and then narrow it down so that at least noenda wakabata something. Ndoda kudhila firstly nenyaya yekuti pavhesi yawaverenge kuti irikuita sekuti God ndiye akagadzira evil kuti azoishandise pamberi apo. Okay. Ndozo yaku predestination. Now, I remember ndo ndakataura newe nyaya yetotal scriptura the other time. Yeah. Okay. Yeah. Panaitaura nyaya yekuti when you are studying a particular subject, please look at the whole scripture one kuti Bible inodzidzisa kudii on that particular subject. Ecclesiastes chapter 7 verse 29, you know, truly this only I have found, that God made men upright, but they've sought out many schemes. Mwari paakasika munhu akamusika ari right. Munhu ega ndiye akazoita maschemes ake. Andiri kuona saningi akada kutosiyana nepfungwa yabuda pekuti Mwari ndiye akagadzira vakaipa. Then ukaenda futi kuna not Ecclesiastes, Ezekiel chapter 28, it's talking about Satan, inzi Lucifer, asati awa Satan. Anonzi panapa ndofunga ndoda kutangira pavhesi ya 12. Son of man, take up a lamentation against the king of Tyre. Say to him, you are the seal of perfection. You are full of wisdom and you are perfect in beauty. Verse 15, you were perfect in your ways from the days you were created until iniquity was found in you. So even Satan, Mwari not create a Satan. He was perfect. He created a perfect being, a beautiful being, until iniquity yakazonekwa mari. Ndokunzona Ecclesiastes, ndakazoona kuti Mwari akasika vanhu vatori right. Mapastor boda chakaipa kana akaipa. But iyo vanhu vega ndo vakasota some schemes. Now let me come to the issue now here, predestination. Are we not just watching a delayed match? Normally people confuse God's foreknowledge as it being the cause of a certain particular result. I mean ndataura sebenenzwikere kuti vanhu vanofunga kuti sekuti Mwari anoziva zvose saka ndiye anokonzeresa. Okay. Anozvona. Ndakakupa two examples. Let's say kwaita a heavy storm, kwanaya mvura yadhiritsa maroad, but iwe hausi kuzviziva, unga watoenda kwaungaenda nemota yako and then you are driving back home, wosangana ne certain maybe gentleman otokumisa ari kuna madriver ori kuita, ubva atokumisa vehemently, you know, flags you down, say musarambe muchienda, pane zigomba risingaiti, mukaenda munonodonha mugomba umo. You have two options, to brush aside what he has said and continue unodonhera mugomba, kana to listen and make a U-turn and find some other alternative route. Let's suppose you decide to say handesi kwako izvo and you drive and unodonhera mugomba. Would you say that gentleman andiwisira mugomba? I was reading. Why? Ichoice yawaita iyoyo. But iye anga achingoziva kuti mota ikaramba ichifamba napa inodonha mugomba. So God knows kuti munhu akati make a decision ari kunoraswa. But the choice is yours. Asi anokonzeresa. Before I joined ministry, I'm a teacher by profession. But I my parents day aya. My parents aiuya mid-year. We discuss mwana. Akagara pa mwana parent mabhuku tichivhura mid-year exam results ziripo. My parent ndobvunza nai teacher anopasa here mwana. Ndovaudza kuti akaramba achiita zvaari kuita haapasi. Anofira. Anazvo. Asi akadai nekudai anopasa. And the sure many students would listen, convert ma D nema U, akaita ma A nema B pa final result. But vakaramba kuteerera zvataiva kuzoti itai so. Vakafoira. Avauyo vachiti vakazvitaura vamadzorera kuti ndiri kufoira saka ndo vakandifoirisa. No. Janga ne choice. And it was one. Because of my superiority as being a teacher,
neexperience yandanayo ndaakuziva kuti munhu akaita izvi anofoira. Saka Mwari chakangoita akati pamaoptions, Satan paakapanduka Mwari akati neti zvatopo, mukatora route iyi munoparara, mukatora route iyi munorarama. Saka hakuna verse inoti God predestined someone to be saved or to be lost. I'm challenging you. Kana ukazoiona, you're always free to come back. Hakuna verse inoti uda kuti unzwa kuti cheka predestinatwa vanhu chi. Ndira kuverenga Romans chapter 8 verse 29. Inoti for whom he foreknew, he also predestined to be conformed to the image of his son. Andozo, Mwari vanoziva kuti vachatora route iyi kuti vaponese akavaita predestinate, not to be saved, but to be conformed into the image of his son. Ndo zvinhu zvakataurwa naMwari right from the onset kuti vachatora route iyi. Ndiri kutema kuti vanofanira kuzofanana naJesu Kristu. Iyoyo hauna choice. Kana watora route yekuaccepta Christ unofanira kufanana naJesu Kristu. That is what God predestinated. But haana kunyora kuti ngoni saved, madzorera lost, chiraramai. No. The choice is yours. But he has predestined us to be conformed to the image of son. Those are of his son. First John, but we know that when he shall appear, we will be like him. John that is what God has predestinated humanity to become. Hey. Yes. Yeah. I think this one, it's a broad one, but thank you for that insight first. All right, Ngoni. Please feel free always to. I see you've got a lot of tough ones. Thank you very much. Be blessed. Oh, thank you. Thank you.